vakomana vaOwini Mudang'uve vane ma-allegations ekunzi aiwa ndo vakomana vari kudzoresa idecent pamwe chete nekutsakatika kwemageneral ari loyal kuna vice president Constantino Chiwenga. Panguva ino itiona kuti aiwa Owen Mudang'uve panapa pane mashoko kudanyigwa namajara-jaros achinzi aiwa you held a meeting pavaiplana kuti general vovawisa sei. Sisana pino mashoko anodanyigwa panapa vanhu zvavanyatsa kuona kuti aiwa vakuda kutambira uko kuva kunyudza. Topano kuti bva subscribe like turn the bell icon. Tipina paendo yamajara-jaros samposta this picture amuri kuona iro umba kuda nyora achiti Owen Muda ari kutamba onyora mashoko atisingaiti kuti tishaure panapa oenderambira achiti pasina mvura. He convened a meeting to push for the removal of VP Chiwenga from his post. The Midlands cabal will revive their plot to have Chiwenga replaced by a female VP. They are going to say this is what ZANU-PF provinces agreed on. So mashoko ari kuda panapa zvinzi aiwa vakomana vari kuplana kuda kudonhedza aiwa generali ubva vareplesa aiwa ne-female vice president anozikanwa nevanhu vese kuti aiwa pamuchingori panguva yenoi makambonana Davido muchiona ma-t-shirts achipisiwa vakanzi vice president opamuchingori munoshawa kuti anga aprintirwa chii kana vanhu vakamboti ndakudhara kwarini. Vanhu zvanyatsa kuona kuti those t-shirts akanga ari recent. Pane makampeini aida kutorohwa panapa zvauri kutaura achiti vakomana vanoda kufamba mumaprovinces ese vobuda kutaura mashoko achiti aiwa ndo ma10 provinces zvaataura, but kuri kuonekwa kunzi vanhu vemu Midlands province izvozvo havasi kuzvigamuchira zvekuti aiwa general vanga replacewa na-the female vice president wechikadzi. Zviri kuonekwa kuti panapa ari kuzama kuita zvinhu zviri impossible kuda aiwa kuti general vastepe down. Pamba tiri kuona kuti people they are watching and see aiwa vangonyarara from a distant. Panapa tiri kuona kuti macitizens tiri kuona kuti kunyange zvavo chaitaura zvemubati mumwe vanhu vari kunyatsa kuziva kuti vari kuda ani, kunyange zvazvo vanhu vachiti aiwa the ruling party ngaiende zvayo takuda zvinhu zvinyowani, but concerning the party vanhu vanyatsa kuona kuti aiwa kuna general kunogona kune future iri nani. Mutidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinango mesection medu mutidze mafungiro enyu, musawana subscribe like wachira on the bell icon.